President Dr. Emmerson Mnangagwa has reminded public office bearers that their primary mandate is to serve the people. The president called for an end to bureaucratic arrogance, candidly advising officials to leave the bossy attitude and focus on implementing party and governance directives with diligence. Sarapita mashukubda panguva ino mutungamiriri wenyika panguva ino aiwa achiuya achiverenga the Riot Act achiti aiwa musaita zvemabhosi zvenyu zvokungotonga musingasave the will of the people. A speech yauya ichiraisa questions kune vanhu vazhinji venyika yeZimbabwe vachiti what are they trying to say. Don't go subscribe or like out on the bell icon. Tonoti nawe ino continue again muCentral Committee modonyuka muchizi the lion rose. Hakuna mazvake mumusangano. Notevera gwara remusangano. Mweya uya waregion wekutsauka mugwara ngautame, ngaupere. The party has no room for malcontents and traitors who are bent on advancing self-seeking behaviors. His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa ndiwo mashoko anotaura muPolitburo pamwe chete nemuCentral Committee achiti number 1, let us serve the will of the people. But panguva ino zvaraisa questions again kuti what will of the people are we going to serve? Yet bado nawo iri pending yema-amendments. The will of the people is not being respected. Panguva ino kuchionekwa kunzi they are running away from the referendum. Number 2, kurikuya kuchiatakiwa vanhu vese vari kuenda against the plans emusangano akatifanana sema-amendments evision 2030. Unoona vari kuona kunzi they are totally against these amendments. For example, the vice president havasi kutomboda zvisina basa. And panguva ino tiri kuona kuti ndo vari kuuya vachilabel vachinzi vanoda kuita mazvake vanoda kuuya nezvavo vasingateveri zviri kuita vamwe. Madhivhendoments ari kuonekwa kunzi panguva ino aiwa chamwauka ichi amenozvishapira sei. Pinda comment section medu zafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Kusana subscribe or like chit on the bell icon.